Azvina kumira zvakanaka muri yeZimbabwe. Iko zvine accusation yasvika kuvakomana vemaribha, vakomana vematractor mahombe, hanzi anenge achitsemura akapinda akadai obva apinda akadai so panapa nyaya iri panapa vaMatemadanda vafa. But nyaya iri yandiri kunzwa pari kunzi zvoni for the last couple of months Red Poison Themba Mliswa has been making trips to Mozambique. Do you know kuti zviri kureva chii zviri kutaura panapa? Accusation yekufa kwava Victor Matemadanda yakutogara yaiswa kuna Themba Mliswa nechekudhara. Kunzi Themba Mliswa because guys racho avamu understand, avamunzwisise kuti munhu bohere anenge achizoita zvekudii, but guys ka zvatiri kunzwa panapa ka andori mashiripiti chaiyo handisiri kuzvitarisira zvangu kuti ndo paichazenge yasvika nyaya yacho, but deep down zvingori zvinhu zvekuti zvinorwadza kunzwa. Ndoziva kuti Themba Mliswa anogona kunge futi ari kuiswa muchikonawo nekudawo kwemacharacters ake kuti munhu wacho haatembeke, hazikanwa kuti ari kuita zvipi. Ndo vakomana vepolitics dzedumbu, vakomana vemoney game. Nhasi ari kuita ichi, mangwana ari kuita ichi, kuswera mangwana ari kuita ichi. Muri kubata pane metsi dzacho. And you know what, chimwe chinhu chinoratidza kuti Themba is that kind of person wekuti anotyisa maitiro ake. Tarisai paakatanga kunetsa nyaya dzekwa Mudaragedza pepe. Mudaragedza akatozosvika pakutoita video akati Themba Mliswa waenda kuma offices iwewe ekuborodhe ID ukaenda ukanopuwa mari, wabuda imomo uchipuwa mari kuti unge uchishanda general uchiwenga 24/7. And zvakaita kunge mafanis, but hazvina kumbotora nguva zvakabva zvotanga kutoitika. Mukomana uri batanga kubuda akushanda general chiwenga vacho 24/7. Iwewe wakazodai so, kana wakazodai so, kana wanga uri kutaura zvekuti corruption iwo wacho toda kuona kuti uri safe here, toda kuona kuti iwo. And I'm like, come on now. Basa rake chairi kuti unyazobvunza kuti nderechi musociety. Zvinhu zvinoti zvinonetsa. Zvinotonetsa kuti utozvinzwisisa kuti anoshanda basa rechi musociety. So it's something guys chekuti hatiswere tichida kutemeseka musoro nevanhu vakaita seivavo vekuti vanongoza nhasi mangwana ari kutukana naye, uswera mangwana ari kutukana nauyu. Apa recently kwakune imwe nyaya yanga iri kunetsa apa yanga ari kunetsana naWickney Uchivhayo, and kuna Wickney Uchivhayo stress yaanga anayo ndeyekuti uyu Tagwire ari kunzi ari kusabotage, anga akusabotage Cape 3 because angaona kuti Cape 3 yanga yakumuzvimbira. Muri kubata nyaya yacho. Saka aona kuti Cape 3 yanga kumuzvimbira ndokubva atanga kunosabotage the whole thing kuti alright ngatichiitai a meeting, a birthday party, whatever for mavetera vagara pasi vataurirana, iwo ana mavetera musaende kunovhotera Cape 3 ichi nevanhu vakasiyana siyana. Intelligence adzo dzinozomhanya dzinozovatangira dzinovachingura umberi vanzi aiwa munhu wese voting process ngaitwe openly in parliament. But even though they succeeded in sabotaging the Cape 3, but vasucceed out before day racho rekuvhotwa range rasvika pakaitwa madebates aitwa just a week or 3 days before paitwa madebates, then wakubuda munhu weTCC achisimbisa bill achiti ini bill ndorisimbisa chinchi. And then the next thing uyu ndobva abuda akanoti ndafara zvataura neMP because vagona kutsanangura zvebill ndobva avatengera mota inzwisa chirauro chekukanda, because Wickney Uchivhayo paari pametsi dzake ndedzekuti ari kuda kuti uyu aramba achisvika achitonga kuenda ku2030. Akaramba achienda ku2030 uyu acharamba achionawo matenda, and matenda zaakuwanikwa naWickney asisiri matenda chete, atoo maconnections ekuti even maneighboring countries akuenda achinotora madhiri eikoko, because obviously akaona kuti muZimbabwe muna vanhu vakagara vakawanda vanotaurisa, but chaakutoshandisa mukana kuti alright since muri president chindisanganisai napresident wenyika yakati oenda achinoisa maproposal emabusiness ake akurowo matender submissions, mari dzakutouya. That's why akunzi a billionaire mazuva anaya. But uyu oyo anga ari kunzi a billionaire kudhara manje aona kuti iye anga aspenda mari maspendera anga ari kuita nguva yese yekuti unobudisa mari onzi wabhadhara ningi, but iye haasi kuda zvekunzi ndazopa mapostori, ndapa vanhu kumachechi, ndapa vanhu vanichinchi mota, ane vake vaanenge akatageta kupa. Saka mafoot soldiers ake ndaana Themba Mliswa ndova vakabva vatanga kuataka uyu Chivhayo. Ndo fighting mwema muri kunzwa yanga ichiitika behind the closed doors. Ko why iwo uri kudaro? And then pane imwe yanga iri kuitika futi iye Tagwire yanova bosi wemukomana iyeyo
that's why unoti panoitika nyaya idzi panotanga kunongedzerwa nevava bosi wake iyeyo Tagwirei. Pakaita nyaya yekunzi Rutendo abuda akavhondora nyaya dzaTagwirei dzese, wazodai nezuro wakadai panapa wakadai so, iwo tinofanira kuti tikuongorore, wakazodai so, ndiwo wakazobhadhara mari zvakadai, ukazodai so, ndinga akazonzwai. And then the next thing, Rutendo akabva adedzwa to the round table naTungwarara. Toyati uyai kuno kuti kupe round table, toda kupai mari for the first time, toda kukutengera 200 series yenyu, 300 series I mean, mota, then toda kupa ne 200k on top yekuti umbonyarara nyaya dzako dzekuti ubatanidzire usatukane nechi na president nemhuri yavo nevana vavo. Zvakadaro manje Varakashi ndokutanga kuputasi kupushwa, vakutanga kuti mukapa munhu mari nekuti yanga zvinenge hakuna zvakadaro what. And then the next thing, Tungwarara but ndainzwa nyaya yenyu, ndakuisa ma 10,000 each pane munhu wega Murakashi wese anga ari kupusha mari dzaakubuda. And then I heard kuti Tagwirei wacho akatanga kubhadhara vapana nekubackdoor kuti musatore ma 10k yadzakadhakwa mari idzodzo, and people were like 10k. So pakazobuda futi umwe akutonzi atengerwa mota naTagwirei, the same Tagwirei kwakutorewada Varakashi vacho vanga vari kunzi vari kuramba ma 10k iwaya. So chigroup chiteam, that's why unoti pakanzi Ninga auraiwa manyaya motarisa kuti ko uyu auraiwa ko Ninga ari kunzi ari kubva ikoko anga achiita chi. That's why tiri kuti ma characters evanhu manje vakaita sana Themba, because Themba pavanhu vese vana Rutendo anani vese munhu wese akangobuda achida kuti anga aroda kunopikisana naTagwirei anga ari kuchiona naThemba, nekuti ava kutogadzirawo yavo timu yekuti vanoziva kuti vakati ningi chistrategy chavo chinofamba chakadai, ana ningi vanotambana naningi, ana ningi avawirirana naningi, ndo maperero anga ari kuita nyaya dzacho. So panapa ndosaka ndangoti gedza ndingopfana nepanapa tichionesana nyaya iyoyi kuti Themba Mliswa ari kunzi akabva nekuMozambique. Victor Matemadanda achitravelawo bosi uyu Themba Mliswa enza ari kubva kuMozambique, akaenda kuMozambique asingapere. So Victor Matemadanda azongonza ari kungotravela kubva kuMozambique achisvika kumba kwake kungonodya nemhuri yake, ndiwo mudumbu, ndo kurutsa kuchaya. The next thing hande kuchipatara, kwakuenda kuchipatara, ndo kusvika kuchipatara gare kutraya kumutrita ndiye Sarai. Saka zvinhu zvacho zvinotyisa. I don't know if you are thinking what I'm thinking, but ndringoti guys, munoionawo sei nyaya iyi?